Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holiten Chematama adzoka zvakare achinyomba Winky D baba vake naJah Prayzah achiti iye Winky D naJah Prayzah vakatinyadzisa senyika pavakaenda kuBBC One Extra. Tererai munzwe mukomana uya adzoka ukurova mutoriro. Vazukuru vambuya Nyanda havana kufara nazvo, vanga vachimutuka vachimunyomba. Tererai munzwe kuti akati kudii ari kwaOla. We have to talk to them. We can't do my freestyle vakarwana naJah Prayzah na Winky D BBC One Extra. That is embarrassing on behalf of the country. You don't do that. I was not ready for this one. I didn't like that. I didn't like that. When you're given the chance to shine, wapiwa flag, you're going to go right. The Nigerians are watching. The South Africans are watching. The Cameroonians are watching. The Ghanaians are watching us. Mujimba zvaitwa boys. I'm sure mazvinzora mega zvekutaurwa naHoliten Chematama akatodedzera kuti kuna DJ Ola ndakamitisa here iwewe here kana kuti ndakamitisa Chelsea aimhanya bani mukomana. Saka vazukuru vambuya Nyanda havana kufara nazvo. Aripo mumwe munhu auya akati Holiten ari kuda kuburitsa album, ngaaburitse akanyarara. Mumwe munhu akati uyu kubva paakadonha nenjere dzakadonha dzikarasika ipapo. Mumwe munhu auya akati saka iwe ndiwe wega unogona here kana vamwe uchiti havagoni. Mumwe munhu auya akati kusvika ati eke akumbira ruregero achaswera achingodonha. Mumwe munhu akati problem yako Holiten ndeye kutaura chokwadi. Mumwe munhu akati on behalf of which country iwe dzikama Chematama usazviitise. Mumwe munhu akati in a way is true though that was sick kunyadzisa nyika, that's why a trend to celebrate 1 million views. Ari kutaura chokwadi Holiten zvakadhakwa. Mumwe munhu auya akati asi haasi kunyepa. Mumwe munhu akati iwe wakapiwa chanzi ukadonha 1. Mumwe munhu akati if kutsvaga kumuka was a person ndiHoliten. Mumwe munhu akati richingoti mazitama. Mumwe munhu akati mutoriro chete uri kukupengesa. Mumwe munhu akati true Holiten I support you my boy. Mumwe munhu akati idzi dzakutopenga chete. Mumwe munhu akati njere dzakarasika paakadonha paye. Mumwe munhu akati dako mhani wakadonha 1 recently on behalf of the country ozotaura on behalf of country. Mumwe munhu akati iri ritori benzi ko vaiitira iwe here, isusu takanakirwa hatina basa. Mumwe munhu akati Holiten akutopenga uyu chete in real life. Mumwe munhu akati I thought gwere chete inoda rehab but uyu ari worse. Mumwe munhu akati kutsvaga meso evanhu tokuziva. Mumwe munhu akati ukasataura nezvaWinky D haumbofa wakatrenda. So guys, handizvi tinoti kudi asi isu kana tikatarisa Holiten anogona kunge achida kubura chimwe chingoma kana kuti achitsvaga relevance, because kana akataura nezvaWinky D baba vake ndo zvinotoita kuti ataurirwe nezvake. So handizi, please comment down below. Aimhanya bani mukomana aitotaura achienda zvake kumativi, mutoriro uri mumusoro. Thank you so much. Don't forget to subscribe.